Wakomana makabva mabatana nemukadzi wako Noa makaenda kupiko mukaenda kunotora zvikombo zvemukadzi wano wamutoko zvova makaenda kunotora mishonga yemukadzi wa Noa. Iye mwana wechara kwani? Iye mukadzi wa Noa wacho ari kupi? Iya! Omberai maoko umene. Uri nani msikana? Wakadii hapo msikana? Iwe fiti. Iwe muroi wacho. Apa nyaya yako yasvika kumamhepete. Iko zvino nyaya yako yekubatsirwa kwako pano kuti zvikwambo zvako zviparadzwe yasvika yako ichiitwa manje. Mukumba? Wanzwa here? Imi wana wacho mukumba? Imi vana vacho mese mukunzwa here? Takufuna kumaridza kuti zvinhu zvimare. Takuda kupedzisa kuti zvinhu zvipere. Wamba? Manhere. Chakuyamba iwe mwerekechiro una makani? Chekutanga tinoda kubvunza iwe muridzi wezvikwambo zvatoda kubata kuti une nharo here? Handina nharo wasika. Ndifuna kuti iwewe titandizane kubata zvinhu zvako. Handiri kuda kuti iwewe neni tibatsirane kubata zvinhu zvako. Wamba? Sumuka. Sumuka muzukuru. Mwaye mazi manja. Mumwayo mvura maoko, tambudza maoko yako iso mvura. Reba tusi. Rebera pedyo yo mukadzi wa Noa. Muna zandabata? Muri kuona maoko maseri muchitoro padera. Akaenda ndopi nopi? Akaenda ndopi nopi? Ndine. Newai? Hamuna kumurowa here murotu? Aiwa, tirowe sekuru. Uya pano muzungu padhuza. Uya padhuza. Uya tubatsana kubata. Katibate zvinhu zvako. Yabata.
Yabata. Yabata. Bata. Bata mwisho katiza ndo kwenda chitora weka. Pana chini. Ya? Daru. Bata. Undo pana chini. Bata. Pana chini. Azifanye. Pana chakarema. Tunakufura mchana hapa wani. Bata mwisho katiza ndo kwenda chitora. Bata hiyo. Bata mwisho. Ukubata? Wachibata? Yeah. Bata mako mairu chisumusi. Bata. Ukubata nini? Bata chini chako hichi. Bata mako tu. Mamvuri. Bata. Sumudzo zvakanaka uratidze vana vako. Sumudzo zvakanaka uratidze vana vako. Mira, uratidza ukamira ipapo. Waratidza uri ipapo. Mira ipapo. Ndechani chinhu ichi? Ndechani chinhu icho? Ndechangu. Ukunzwa murume wacho? Murume wacho ukunzwa here? Ndikuzvinzwa seko. Hanzi ndechani? Hanzi ndechani? Hanzi changu. Ukuzvinzwa wacho? Vana vacho ukunzwa here? Akuti ndechani ichi? Mai venyu ndechani? Vati ndechani mai venyu? Idende kai? Idende kai? Ichi? Idende. Waishandisa chinyatotsanangura kumashandisira waita uchigara pasi tichikusunungura. Gara pasi pa. Chibata mushe chikakutiza kwenda chitoro kwantoko. Chibata mushe bari fumba. Waishandisa chidendera kwenu mkwere. Chitsanangura chidende chako wachishandise uye mukati munei usekuru wakusunungure. Dende iri ndairishandisa kuuraya vana. Ai. Notenda. Waiuraya sei? Waita sei kuti mwana afe? Vanawo ndaiuraya ndichi. Umunhu waisa chii mukati mudendo? Ndomwe waisa zvitaka ropa waisa chii? Ndaisa zvitaka. Mukati momo? Mukati momo. Saka iwe pawaizomuka chii chawaitanga waita waimuka sei chimbotudza? Ndaimuka ndichi bhururuka ndichienda kuno uraya vana vacho. Waibhuruka nechochi? Ndaibhuruka nechochi. Right. Chitiudza vana vaviri vatatu wawakauraya kana mukoma kana ani wawakauraya nechi? Wandakauraya musikana. Anonzani? Natasha. Natasha mwemzere? Mwana wani? Mwana wangu. Umwana uyu? Muzukuru? Muzukuru. Right. Mumwe? Nditatenda. Tatenda ndiani? Muzukuru futi. Muzukuru futi ndowakauraya? Ndakauraya. Right. Mumwe futi? Wechitiri yekupedzisira? Achiri kuchida baba. Uchitarisa mushe. Achachida sekuna mutana. Achachida. Bata mushe. Ndabata. Vanga
wakakura sei vana kutaura? Ndakashangana 20 something years. 20 years. Kutate. Katinda 22. Vana wakafa wakataura nomumwe vanhu. Apa chandukumbisa kuna mama dzacheka. Uyu nawo kumutira chakuipa. Nakumukumbukira zvinhu zvakuipa. Zvanzi amai venyu ava musavafungire mweya wakaipa, musawane chimwe chinhu chamunovaitira nekuti zvinhu vanoita kuromba vega ndezvekuita kusiyirwa natete wavo. Mazwa Vazukuru? Apa ona ataura ega kuti ndakauraya ngana. Ndiko zvinotaura tarisai muone ari kutaura wega ndakauraya nhingi nanhingi tisazvitaka umu. Wega ari kutaura kureva kuti ari kuda kukusunungurai. Handidira? Iwe kutaura kwakuita kuchidziriwa iro. Zvanzi kutaura kwauri kuita uchichidzirwa here Muzukuru? Handisi kuchidzidzirwa. Ukubvuma wega zviri pasi pamwoyo wako. Ukubvuma wega here kutaura chokwadi. Chiputira mushemushe. Bata mwoyo wako unyatsochipetera pamushemushe. Nakuputira kwese putira chese chijira chese. Chapera jira renyira pe. Datu vachisumuka chigara apa. Kuseni mangwana anenge wadangogerwa basi. Chigadzika. Vachapiwa mukana wokusumuka vonogara zvakanaka. Chita mwana wangu gara apa. Iti mwanangu gara apa. Mwanangu gara apa. Nhasi zvapera. Nhasi zvapera. Handichakukwira futi. Handichakukwira futi. Ndiregererewo. Kana nomamwe mashoko taura wega uchipopotera chinhu chako ichocho. Kana une zvimwe zvauda kutaura zvakuramba ndakutaura. Handichaita futi. Ndauya kuzokusiya pano. Ndauya kuzokusiya pano. Okay, chisiya mwana wako papo ende musumudzei agare kumuchembero. Zvakanaka, uchichisiya ipapo. Imi vana sumukai mubatsire muchembero, pasumuka vagare panzvimbo yavo zvakanaka semagariro amakaita mupedzise matatu. Agona kusiya uroi asati afa ndayafa asira munhu. Hati muri kunzwa Vazukuru? Zvanzi kutenda kuti mai venyu vagona kusiya uroi vasati vafa. Dai vanga vafa vasati vasiya uroi, dai vausiya vaukochekera vanhu pane mumwe mwana. Maererano muchingotambudzika nedambudziko rokubatwa wamai venyu vamadzinza. Ndopaunonzwa ini pangani yaufita ndidzokere shure. Ndo pai pamunozonzwa ini sekuru tasvu panhau yeuroi nditi ndinotasvura handidzokere shure. Ndikwereri kumamboyo ini pangani yaufiti. Handidzoki kumashure panyaya yeuroi. Ine ndine mvindo para ufiti. Ndiribe kuti uri kavhejo uri chani na ufiti. Ndikupata basi. Ndiri number 1 yemuroi. Handina mumwe muroi wandinotya wandinotarisira kuti angave neuroi watonokurira ini kuti ndotadza kumubata. Ndotomubata chete. Nyangwe akava muroi akadini. Ndotoseka nangu ati fiti yabwera pano yabwera chitaraza. Pano ibamwada nefiti nitaraza pano. Zvanzi ndinotoseka muchinzwa vamwe kuti pane vamwe varoi vanozvoenda kumatare kwedzimwe dzin'anga vaitozviwa matundundu. Sekuru vari kuti pano hapana n'anga inozviwa dundundu panapa ndotochipisa n'anga dzese. Chabwino. Zvakanaka Vazukuru. Apa penango panana chakumtima ngareve. Saka pakati penyu mese Vazukuru kana pane mumwe ane shoko raari kuda kutaura ungataure. Hapana zvichingatara Sekuru, asi ndingoda kungoti wandisunungura here nomwoyo wawo wese ndigona kupinda mumba because mwana iyeyo ndiyo ndandinaye ndandisinawo kana kuroorwa. Ndichapindawo here mumba ndikava. Uyu mwana akafa ndowani? Ndowangu. Ndowako? Ini ndiye mwana wanewo ndandinaye. Ndichagona kupinda here imwe imba Sekuru nditsvagireiwo batsireiwo nokuti iye mwana ndiyo ndandinaye chete. Zvinowadza Muzukuru, kuchema ungacheme zvinowadza. Asi kana mai vachava namwoyo wavo kuita kusunungura, vabvunza kuti vatisunungura. Bvunza mai kuti mai mandisunungura. Mai mandisunungura here. Ndakusunungura mwanangu. Inini handisingatodiwo kuti nditatenda agare pandiri inini. Ndiregerere mwana. Ko mwana uyo?
Ndiani wayo? Natasha futhi ndokamucha. Hungu. Ukuzvinzorara pachi kwemi makabva ku South Africa mchiuruka. Apo South Africa ndoba. Kuma yobva South Africa kuza shoka. Ndikuzvinzwa Sekuru. Awa wakaja ndo wakaja. Kana isi matambudziko amusangana nawo asi ndotenda kuti nhasi aita seyamara. Yose matambudziko amusangana nayo yakonzerwa namai venyu asi Sekuru ari kutenda kuti matambudziko ewayo mai venyu zvakusarira chinhu chavo ichi aiwa matambudziko yapera mazuva zvakanaka. Iwe baba wacho murume wakazi Noah taura kuti Noah taurawo shoko tinzikana neshoko. Ini ndiri kutenda Sekuru kuti matora zvinhu zvomukadzi wangu zvanga ichitipedzera wana. Ndiri kuzvitendawo Sekuru kuti mamuchenesawo machenesero makandiita. Machenesero akaita wewe. Kucheneswa kwawakaitwa ndokwangoitwa mukadzi wako. Saka mese makagara pamba kuti mukadzi ukabata murume akabata mese makabata mese. Tese takabatawo Sekuru. Saka muzvara nhasi kuti sei muzvara nhasi manje. Saka zvara nhasi muri kutiwo kudii naye Noah? Ini ndizvara nhasi ndororo kupedzisira wana utawasungirwa. Okay, ita so mzuri. Yopo airoya na mkwadzi wako maimba muka mese pamuchete kali memuka achienda kwake. Pakuroya kwamaiita iwo nemukadzi wako maimuka muchienda kunoroya kumwe chete sezvo mese maivaroyi kana kuti maiparadzana mwaita kwake nedzinza rake mwaita kwake nedzinza rake maita zvekuita sei naye? Yanga anodzinza rato. Sana usingasangana. Tisingasangana. Masingamuke mese. Akana. Kokuzivana kuti mumwe wangu anoroya. Ini ndarisingambozive kunze kweimimi. Sekuru kuti muti. Wasingazive mukadzi wako anomuka? Ndandisingazvizivi. Kuyo payomuka MC yakarara? MC arere. Saka iwe ndo yaingotanga kuenda yasati aenda? Aitanga kumuka ndiani? Ndini ndaitanga kuenda. Saka iwe ndo watanga kuenda? MC yakarara kasingazive. Kupa kudzoka ona ita so. Iwe payomuka uchienda. Uyozomuka woenda. Aitanga kudzoka ndiani baba? Aitanga kudzoka ndini. Iye asatadzoka. Iye asatadzoka. Ndaindoona riri blanket rakaputirwa ndifunga kuti arimo. Wamwana blanket raputirwa kunza pamaripo? Yeah. Kaniani inochisa inorema. Nhau yenyu inorema inotyisa. Upenyu hwamairarama mahuri hwanga hwakaoma vakomana. Asi pano zvamara. Asi zuva ranhasi panapa zvapera. Makasvika patazvo nditatocho ndine. Pano pamauya Vazukuru mese vasekuru tasvu vatafura matambudziko enyu nevaroyi venyu vese. Mazwa? Shoko rangu rakupedzisira ndoti remekedza vabereki. Shoko rasekuru rekupedzisira nderekuti hamuna kudzidziswa kuti from here munotanga kurwisana nevabereki muchinovengana navo kumusha pakurarama nepakugara. Muri kunzi vapei ruremekedzo vabereki venyu. Mashave aiva mavari aparadzwa nhasi. Saka rarama namai navo sevabereki vakachena murarama navo zvakanaka muchivabata mabatirwo anobatwa naye vabereki. Handitika pasina makakava nemabopoto kana kuitirana zvimwe zvinhu zvakaipa seinoda kutsiva. Sekuru vati kwete musanodaro kumusha kwamunoenda. Zivai kuti amai vada kutengerwa kuti mapatapata, baba vada kutengerwa kajuzi, mai vada kutengerwa sauti, baba vada kutengerwa kaovhorosi. Muchidaro muine mufaro mukuru kuzati vabereki nyika zvavachena. Handitika pana munangara mwana afara? Pane mumwe here ane shoko? Pina ndo mzukuru kana unaita kutaura kumuri? Kana ukavayo muzukuru chero ukaona chekutaura wayo muzukuru Sly Media TV. Makumbangu na napa chikungopisa pera masimba majweni nemsana. Akuya kwaita kuti auda kupedzera ndo zvasara kupedzera izvi. Waizopora sei paina zvinango zvintu izvi? Waipora sei naye pane zvimwe zvinhu. Kuya kwaita zvimwe zvinhu zvikureva zvinhu zvaparadzwa. Wakutopiwa mushonga yekupedzisira mazvinhu zvinazosimba. Sekuru ndaida kubvunza pamusoro Sekuru. Panyaya dzandakambotsanangura Sekuru ini pavamwe vachifamba vari kundibata uchinzi ndiri muroyi. Handisi kuziva kuti
ndandakajoinitswere amai ndoimuka newa ongo mai wako ndoimuka newa vakakurera mwana wako paendo pakakujoinisa kuti ndopakatanga wakuroya pavakauraya mwana wako wanga watova mukoroya wanga watojoiniswa kare saka zvapererese kana nyama yemwana wako wakatoja mangwana unofanira kurutsisiwa mangwana unofanira kurutsiswa nekuti wakatojiswa nyama yemwana wako Salvamvunzo navidiswa vakomana zvina muono ndofu tiri varume vakakwana dzimwe nguva zvinomboita zvimwe nguva zvicha sei mainyengesewa mudende ka zvanzi mudende wendo wamaidza ndovakazara masikweme ese uronyo wenyu wese uri mvire wenyu yehurume yaikuita chizarema tatone nguva makore ndosaka muchizwa kana mubhurugwa menyu zvinenge zvikangoneta kuti mutomboita sevarume kwavo mune muchishandiswa muchikamiwa urume muchizara muchidendecho urumewo ndo hwaita sefuwe petrol yaipa kuti chigone kubhuruka chitakura menyu achienda vansoresekundaida kubvunzawo tichavanchazowanawo imberi yekuti inini ndichazogarawo neseko unoiwana ndakakugadzira wagadzira unoiwana muchigoro saka NaSekuru muri yakambouya mukaita madaracha iyi yakazoya sei ndiani akauya naye naye Vazukuru sene mini ndinoiziva ndichazodhia naye tombondifonera sa iyi yazopinda sei mudare pakabatwa paya kwakasara amai vacho okay saka uyu murume airoya angakabata zvake mukadzi akaenda zvake saka pavakauya vakapedzera vakati kufamba sana baba semusha apa vakazotora amai vacho kuti zvinhu zvichene chakaita kuti vazotora amai ndochandoda kuziva ichocho matambudziko anga asingaperi okay asi maimbofamba vachinzwa kuti kuna amai kwakasara kune okay kupaipai makavasireko anga mutoro vakati mutorwa kubatwe chimbosiyai zvakaita sei asi mubvunzo takambobvunza saka tasiya apa pakapera svondo nemazuva anoraudzira bva pafamwa nehanzvadzi yangu bva pafamwa nomunin'ina wani bva tachibvunza nako takabva kwasekuru Tasvu kuchii chakuita sei chakuitika saka tiri kumusha kuti amwe tata kutopuhwa manin'ineme ekunzi Tasvu kuchii chakuitika pamusha upi uno imi makabva kupi ikoko asi nyaya dzekudyirana here chi mari ndikatonzi ini ndinozivana naSekuru Tasvu ini pache zvangu yamadzaidaro vangu vari kumusha tiri panhamo zvikagara neSly Media vanamukoma Robert anozivana chi nawo vari kudya chi vese saka ndirega nditaure futi ndidzokurudzi zvakare kuti mukoma Robert handite sei handikuzivei ndakatanga kuzivei pana patakauya musi wekutanga tine dare rababa irwari rwechipiri futi nedambudziko rani raamai sekuti asi takatanga kuvaziva tichatanga kuya futi nedambudziko rechi rekutanga kuti nyika yese yepanzwisise kuti dai ndaidya ndifunga dai ndikutofamba nechiguruguru asi handino chandinacho ndozviri kureva vanhu ndozviri kureva hama dzako isusu tazijaira zvedu tichingoudzwa asi tichingoita zvinopinda nekuku zvichibira nekuku tinotonzwira iwe tsitsi ndiwe mutura wetsamba kuhama dzako kuti unozivana naRobert unozivana naSekuru Tasvu handiti inini ndakatanga kutokuona pana but sene munhu yanandiziva ndosaka ndazobvunza kuti pamakambouya paipai makaita rimwe dare rikapera ko iri rakazobva chi nekupi ndomazotora kuti ayo amai mutorwa Sekuru wakati chi senai nazvo ndopanoda kuziva kuti chakazokusumudzai manje ndazonzwa kuti rufu rwechi rwevana Vazukuru vachi saka ndipamati ngatidzokere kwaSekuru Tasvu iko kwamuri kunzi munozivana naSekuru Tasvu amai vakabvuma makavati hanchi amai takangoti tiri kufambira dare rechi remumusha tinzwa kuti chii chakadya chi vana ngatingobudei semhuri ende ivo havana kuita sei kurama ndosaka nhasi unotinawo mukati medare ripi ndobva masi kuuya nawo ndibva zvaita sei tauya nawo pano ndifunga ukapinda mudare maSekuru Tasvu vachibva vanzi kana pane akarara neukama kana pane akaromba chikwambo kana ane uroyi ngaite sei ngareurure
asi hazvina kureururwa zvikanzi chipinda ipachuma munwe chi kuti asi vasati vaenda kugirazi sekuru vakatora kuna amai akati iwo unobatwa chete iwo unoita sei unobatwa asi vanhu vakazotova pagirazi hazvina kutora maminutes amai ibva vatanga kuratidzira vanhu vaibva kuti ndo zvanga zvichirehwa mukati mechi medare tazviona chi tazvionera tega obva zvangonzi vabatwa ndokubva vaiswa mumba unotandarira vanhu mudining vatangozoti aiva razadziswa saka machenoroka aitachenoroka nekuti upomerwa mhosva apa iwe chokwadi unenge uchichiziva kuti uprove kune vanhu kuti izvi zvakamira so zvinonetsa. Saka naye muzukuru makamuchiziva here kuti ndimi muri kudya vazukuru? Ndakangonzwa. Makangonzwa? Ndaiziva. Makazoziva ndakazoziva manje kuti ndini kopo waidya umasingazivi kudya ipapo mai ndopa mubvunzo pamaidya makamusingazivi here kuti mukudya vazukuru Natasha naTatenda? Ndakazoziva kuti Tatenda naNatasha ndini ndakawadya. Makaziva mauya kunoku here kana kuti makazviziva kamweya kavo kambotambanuka mbichana? Ndakazoziva ndamugara mumashure maTatenda naNatasha. Pamakanzi nevana venyu ngatifambei semhuri makarigamuchira sei shoko iroro? Shoko iroro ndakatanga kuriramba yata munofunga kuti ndizvo here tobva ndazoramba chizviona chete tobva ndakuti ichokwadi ichezi vanavo vari kundiona ndobva ndazotsamucha. Asi makambozwa here kuti murume wenyu akauyawo kuzobatsirwa panapa? Vakambokuudza here kana kuti vana nhasi vanga vasati vakuudza? Ndakangonzwawo futi wachidaro kuti vanavo vakandiona. Andati murume wenyu akambokuudza here kuti ndaenda kunobatsirwa kwasekuru Tasvu matambudziko ari kunetsa mukati memhuri ndakabatwa? Hungu ndakazvinzwa. Asi hamuna kuda chido chekuti ko handioneni? Handina kuzviramba nokuti ndakanga ndangozvionawo. Alright muzukuru, mashoko enyu kumwanasikana akagara padhuze nenyu? Mwanasikana uyu ndakanga ndamunzwa achitaura ndokubva ndangozvitamuchirawo. Mashoko enyu amuda kutaurawo kwaari nhasi kuti kudii? Mushure menge mabva mataura pamberi pake nhasi kuti ndini ndakadya mwana wako hongu masunungurwa naSekuru nhasi. Mashoko enyu zvamuda kutaurawo kwaari? Maitatenda mashoko andidi kukupa inini ndeye mwana wako kuti inini ndini ndakamudya. Amene kana ati agamuchirawo. Sukudata kuregerere. Amene kana ati agamuchirawo asi ndakazviona. Hanzi naSekuru muri kuda here kuti amai vaTatenda vakuregererei? Ndizvo zvandiri kudawo kuti kana kudata akuurayewo akuuraya here maTatenda? amene kana achindiurayawo ngaandiuraye. Asi imi muri kuda chii? Tinodawo kunzwa zvinobva kutsika mwoyo wako muzukuru. Kuti akuregerere here akuuraye zvinotuma. Ini ndinokumbirawo kuti kwaari iye kana achizvigamuchirawo kuti andiurayawo angangondiurayawo nokuti mwana wake akafaka ko ndingazvirambe sei? Ati imimi musamupe zvaari kudai
tinoda kunzwa zvamuri kuda imimi. Ndisati mashoko enyu kuna maitatenda. Musati maitatenda kana achida kundiuraya nekuti mwana wake akafa ngaiti. Tinoda kunzwa mashoko enyu imimi kuti kune mwana wangu nhasi ndoda kukutaurawo zvakati mushure mekunge masunungurwa nasekuru. Musamupe mashoko mukana. Tatenda, maitatenda. Ini ndiri kukumbirawo kwauri kuti kana uino shungu dzinongouya kuno munhu wese. Kana waitawo shungu wewe zvokuda kundouraya, ungangouraya. Alright, okay. Maitatenda, tinorombo muzukuru. Amai vako vauya nhasi variurura vasunungurwa nasekuru Tasvu kurasikirwa nemwana ende wabva wataura kuti ndiye anga ari mumwe chete. Mashoko ako kuna mai vako nehanzvadzi dzako nababa vako ndeyekuti chii? Tinoziva kuti wakabatikana. Sekuru hapana zvandingataura hangu zvakanyanya, asi kuti amai vangu nezvanokupupura kwavari kuita ndikuvaregerera sematauriro waita kuti amai ndakuregererai nokuuraya kwamaita mwana wangu, asi sekuru ndwanitsvakira kuti imwe imba yandingakwanisa kugarawo ndiitewo mwana wangu. Handiti mazvinzwa zvataura nemwana agogo ati chii? Handiri mimi gogo. Imi mama ndiregererawo. Ndinokuregererai. Kuti nditsvagirawo imba yekuti ndiite. Sekuru vamutsvagirei? Nditsvagirawo sekuru. Mubvunzo wangu wopedza kuti nemashoko ataurwa nemwana wenyu imi munoagamuchira here? Nekuti zvasiyana nezvamakamuchida kuti iye akuitei. Mungu ndinazvigamuchira. Tinotenda muzukuru. Baba waNatasha. Mashoko enyu kuna mai venyuwo ndeyekuti chii? Natasha akatsakatika maona nemafambiro akaita dare racho nezvataurwa nasekuru nemashoko ataurwa naamai venyu. Mashoko amungade kutaura kuna mai venyu ndeyekuti chii? Muchiziva kuti mutorwa. Imimi chikaranga chazvakanaka ndizvo munotochiziva. Ndosaka maimbovasiya bye. Nekuti maichika kudena chi zvimwe zvinhu. Handiti nhasi vauya mashoko amuda kuti mutauro kuna mai venyu ndeyekuti chii? Munozere kuti amai sekutaura kwaita mukoma kuti zvakatonzi nasekuru amai amutorwa. Amai kuvati vanoita zvatanga tichiita izvi kutopara imwe mhosva pamusoro pemhosva imakatadzirwa futi. Handiti saka pachikaranga mapedza zvenyu dare rasekuru tazopambirapo munozoita zvinoitwa. Handiti kambudzi kahuku kamai sori takakubatai hurowe asi nyangwe makatorindisa sei izvi kuitira vaningi navanatasha futi. Handiti kuti pambirapo vasazonzi baba venyu vakabata mai vavo huroyi saka ichi imwe mhosva. Handiti ndomagadzirwa ndovachi chikaranga nyangwe wakatadzirwa nyangwe wakaita sei asi ipapo panoda kuti paite sei. Ndosaka sekuru vaiva vakati amai mutorwa zvavaireva ndizvo zvizvi kuti nehanzvadzi dzavo pambirapo imwe nyaya asi inogadzirisika pakutaura aiwa amai sori ipepe takazokuendesai kwasekuru Tasvu mbudzi huku iyi haiwa ichi idyai amai sori ichi. Handi mazvinzwa manzwa wakabva dambudziko ravo vakaita zvokupiwa. Handiti pamwe pacho pavanotomuka havazive asi sekuru vakugadzirisirai chinangwa chasekuru sezvamanzwa vachitaura kuti muchibva pano musapopotedzani. Chinangwa ndechekuti chi vavake mhuri dzenyu. Vaya vanga vachikutukai amai yangu zvinopera mangwana vachaiva kwaumiri vachiti ndipo nhamba yamukoma Rubhati. Ndipo nhamba yasekuru Tasvu musavanyime. Handiti vanane kuseri zvatirikutaura izvi vanane ruseri ndipo nhamba yasekuru veve ndipo nhamba yamukoma vapei makasununguka. Kana isusu patoni vamwe vakatombotituka uzofona vachiti sori unoza pepe ndakasati ndanyatsoziva kuti asingeziva kuti aiwa
ndo zvazvinoita aiwa tinogamuchira handiti varegerereiwo hama dzenyu idzodzo handiti sekuru aiwa tinotenda dare nevazukuru rapera panomubvunza ndaubvunza sori pano yesu wanasikana tese kuroorwa kwedu ndikungomhatsurunzunzu havabvisirwe pfuma kuvarume vavo handizive kuti ichichikodzera zvese zvazvakasunga kubva kuna madhara nakuna mai tabvisa tauraya zvese apa chasara tauda kugadzira rugare kwamuri kuti zvenyu zvitambanisa zvaikonzerwa neurombwa wakabatwa nababa vako neurombwa wanga wakabatwa naamai vako ndowaikonzera izvozvo saka as from today zvese zvaparadzwa sekuru akugadzira mishonga yekuti zvinhu zvenyu zvichifambawo zvakanaka mufanana nevana vevamwe vanhu ndinotenda sekuru ndinoita kubvunza zvakare ndakutenga ndiri kunetsa asi ndinobvunza nokuti ndimi sekuru wacho vanotibatsira ndakanzwa kuti kustendi kwangu kwakaiswa zvimwe zvinhu naivo futi ichokwadi aiwa kusandira chendikuona mishonga ibasika mumaiwa ina chakuipa inotopera basa yenzero zvanzi hakuna zvinhu zvakaiswa mushonga chetongokamwa ikoko asi mushonga tongatoexpire kare satyako hakuna chimwe chinhu chakaipa ndinotenda sekuru negumbo rangu zvakare mangwana unozopinda pakurapwa munhu wese anozopinda pamushonga mumwe nemwaipiwa hamuna mari dzimwe dzamuchabhadhara hapana mari inodiwapo kuti mubhadhare kungobatsirwa chete mubvunzo 1 ndozvekuti pamangatiendai paglazi vakabuda muningira asi kuti kushandiswa here kana kuita sei uyo ayoda kushandiswa hanzi ainga pachiga adazochenurwa saka anoda kuzochenurwa achapiwa mushonga mangwana ekugezwa mhepo dzakasvika paikwa pari aone iye pakapinda hana chakaona ndokusaka munoona pakapinda pageza pakati chakaona ko iye mukadzi wake sekuru ndakamuona zvakare anozoitwa sei mukadzi wo ndezvekumusha kwawo izvo hazvipinde musha menyu hanzi zvemukadzi uyu ndezvekumusha kwake hazvipinde musha menyu asi kwokubatsirwa kuripo murume wacho aripo ari kuzvinzwa vanonogara basa vari vaviri naiwe takumbira kuti chatinobata chachapara chinoita sei chinobuda kana muchitigadzira mwangotigadzira sei kuti tichiendawo tisezarabva kuti unobata yese nkaniyo ndareva kare kuti apa mawa nkani yakurapana basi ndivamutareva zvese zvamukuda kumwoyo kwanu aiwa tinotenda muchatakwa muchaisirwa panza zvinhu muzvitakuzozetsopadzo zvomwaya mushonga muvakageziko apa mutongo mita yapera here miti yamunovesa yakawanda sakera yabuya timu